I would like to read a text now from the book of Micah chapter 5 verse 2. Micah chapter 5 verse 2. Micah chapter 5 verse 2. And the Bible reads, O you Bethlehem Ephratah, you are only a small village among all the people of Judah. Yet a ruler of Israel, whose origins are in the distance in the past, will come from you on my behalf. Bethlehem Judah, nyangwe uri mudiki pamarudzi ese ekwa Judah. Bethlehem Ephratah, although you are small among the clans of Judah, yet a ruler of Israel will come out of you. Bethlehem Ephratah, nyangwe uri mudiki, asima uri muchabuda mambo. Nyangwe uri mudiki, asimucha mauri muchabuda mambo. I want you to understand, to meditate this prophetic word. Jesus uri kuberekwa mBethlehem Judea. This was a prophetic word, book la Micah 5 verse 2. But rataura richiti, nyangwe uri mudiki, but out of you a ruler will come out. Nyangwe uri mudiki, but out of you. So you need to believe and trust the prophetic word of the Lord. Don't look at how small you are, but see what bigger things God is about to do in your life. Usatarisa udiki wako, usagona kwako, utera wako, but ingotenda kuti kune nyasha dzaMwari dzinogona kuburitsa zviombe kubva mandiri. Bethlehem Ephratah, nyangwe uri mudiki kumarudzi ekwa Judah, asi mauri muchabuda mambo. Zvoreva kuti pane humwe udiki hunovanza zvikuru zvida kuitwa naMwari. Uye kukudzwa kwaMwari kwakavigwa muzvinhu zvakazvidzwa mumeso evanhu. Nyangwe uri mudiki kumarudzi ekwa Judah, asi mauri muchaberekwa mambo. Nyangwe uri mudiki, which means most of the times zvidiki mumeso aMwari zvine mikana yekuita zvinhu zvikuru, asi zvidiki mumeso evanhu hazvina mukana yekuita zvinhu zvikuru. Natural understanding, zvidiki zvese mumeso evanhu hakuna kwazvinosvika, hakuna kwazvinoenda. Asi zvidiki zvese mumeso aJehovha zvine chiprofita chakakura. Out of you, nyangwe uri mudiki, asi mauri muchaberekwa mambo. Out of you, nyangwe uri mudiki. Mai Masenga, how are you doing? Kwakadiko, Cape Town, may the good Lord bless you. Mwari wakuitire nyasha zvikuru, so happy to see you online. Lamek Piri, how are you doing? May the good Lord bless you. So Bethlehem Judah, nyangwe uri mudiki, although you are small, but out of you, muchaberekwa mambo. Kubva mauri mune zvikuru zvakarongwa naMwari. So believe the word of God, trust his word. No matter how small you are, usatarisa zvauri, tarisa zvaanotaura pamusoro peupenyu hwako. Usatarisa zvauri, tarisa iye zvaanotaura pamusoro peupenyu hwako. Out of you, out of you. I want you to take this prophetic word into your life. Meditate upon this word, believe it, and trust God. Kuti shoko iri harina kutaurirwa Bethlehem chete, but it also implies or applies to your life. No matter vanhu vanokuona semudiki, no matter iwe uchizvikompera nevamwe, you look so small, hauna chaunonzi unogona kana kuita, but believe his word. Mwari vanoviga kukudzwa nekuremekedzwa kwawo muzvinhu zvakazvidzika zvinotarisirwa pasi muupenyu hwedu. Father, in the mighty name of Jesus, I prophesy upon your people this morning. Vachitariswa sevadiki vasina zvavanogona, kana vasina vanhu vangavatisasa kuti kune zvimwe zvikuru zvavangaita, asi nokuti vavimba neshoko renyu, Mwari wazuro nhasi namangwana, ndiri kunamata Bethlehem Judah ngaawanirwe nyasha dzekutakura madzimambo, dzekubereka zvakakura nekuita zvakakura, nokuti awanirwa nyasha naMwari. Father, we thank you. In the mighty name of Jesus I pray. Amen and amen. God bless you, people. God bless you, God bless you, God bless you. Itirwa inyasha. So join me tonight. I'll be broadcasting live tonight. All night prayer, Tina and Ask Uno. So you can join me tonight live on this page. And also you can come if you are around Deben. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. May the blessing of the Lord be upon your life. In the mighty name of Jesus.
Nyashangadzi wanzwe, nyashangadzi wanzwe. Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei, nyashadzi wanzwe. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. In the mighty name of Jesus. Prince Mukakavari, may the favor of the Lord be upon your life. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ndiri kutaura nyasha, ndiri kutaura favor mangwanani ano. Mwari ngavakuchengetei, Mwari ngavakugonesei, Mwari ngavakurwirei. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen and amen. God bless you people. Bye bye. A goodbye to you. God bless you. God bless you. Bye bye. Nyashadzi wanzwe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei, Mwari vakurwirei. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. How are you doing, people? So happy to see you online. May the favor of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Mwari vakuchengetei, nyasha kuvumbamirei. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Ndinotaura nyasha, ndinotaura kuchengetwa, ndinotaura kugoneswa. Muzita ra Jesu, muzita ra Jesu, muzita ra Jesu. May the blessing of the Lord be upon your life. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Nyashadzi wanzwe, Mwari vakuchengetei, nyashadzi wanzwe, Mwari vakugonesei, vakurwirei. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Bye bye. Wow. God bless you people. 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 So join me tonight. Join me tonight. All night prayer. We are in Durban. We are in Durban. All night prayer. So the big view Shaka Merina. Pashaka Merin. So this big view il panons Pashaka Merin. Mwari vakuitirei nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakugonesei. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you people. God bless you. God bless you. God bless you people. God bless you. God bless you people. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Muswere munyasha, Mwari vakurwirei, Mwari vakuchengetei. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen. Bye bye.